Muri yeZimbabwe zvatanga vanhu vaiva vakutanga kumwachuka 1-1 manje paita foot soldier panapa rakanga riri raMnangagwa ari kuzvita foot soldier raMnangagwa hanzi Lloyd Msipa panapa ari kubudawo ari kutaura situation yake kuti hai inini ndakazvisiya zvakadhakwa. So ari kuti zvoni panyaya iri panapa iyi Too Much Jones knows kuti takachimhanya chinhu ichi 2017 nana Chabata nana Hope muWest Minister BBC interviews etc tikasiya mabasa 3 months tichiita chirakashi full time chinhu pachakaita hapana chatakawana. The people who were rewarded havana kana contribution yavakaita. Isu dzimba dzakasheka. Ultimately I cut my losses and went back to work and rebuild my life and family. Ask Philip Chabata na Comrade Fungai Arnold Mugadya na Christopher Mutsvangwa na Emerson Jr. how hard we worked only for a few to benefit. Vari kudedzera kuti takatoshandiswawo mahara isusu takazvita chinhu ichi. Handiti hanzi tashandiswa mahara hatina chatakawana ende takatozoti regedze tidzokere kunotonotangidza kuti tiwane zvupenyu hwedu huite nani. Ndo patakatanga kutodzokawo kuti zvinhu zvinge zvichiita zvichisumuka. Pakaipa hama dzadiwa. Ende havasiriwo vega vanhu vari kuita zvinhu izvi. Kune vanhu vakawandisa vekuti panoitwa kana macampaigns eZANU-PF vanofamba vachikampena MP hana chanokambena ega, anotoshandisawo vamwe vanhu vanoshandisa vozotanga kushandisana. Kune magroups evanhu vekuti iko zvinhu zvavana kana chekubata chavanonongedzera chinobatika because of this whole thing chekuti aiwa tiri varakashi mheno zvichingoenda zvakadaro. Vamwe vatosiya mabasa. It's true, mabasa aitosiyiwa. Munovaona ameno kuti vanhu vangano munoona kuti iye kuti amirire kuti atonzi akupfekawo hembe nyowani anotomirira panotodzoka campaign yemaelection iyoyo ndopa vanototengerwa hembe dzinenge dzakanyorwa kunzi idipfe chinchi ZANU-PF whatever. Ndo nyaya iri panapa iri kuitika. Ndingodarika nayo ndingoti hey, kuri kushandiswawo mahara uko munofanira nzara chokwadi muchishandira mhuri dzevamwe. Zvakatoitika kumadhedzi aMugabe. Tarisa vanhu vangani vakaurayira vanhu nenyaya yekuti Mugabe adai Mugabe ngaaramba akadai hobho vanhu vakazviita kutouraya munhu chake because of nyaya yekuti ndikurayira munhu kuti Mugabe. But tarisa kune vana veMugabe izvezvi chitarisa kune vana vako iwo wakauraya munhu chiurayira Mugabe. Muri kuona manje nyaya iri panapa. Azvo muchaitawo neinformation iyi zvazvenyu. Nini ndangoti ndingoya ndingokuudzai nyaya yekuti munhu aritaura kuti zoni isusu takazviramwa hazvina dhira hazvina benefit. Ndo nyaya ndangondiwe nayo ndakakubatira zvamanje sare makateerera pane audio manyama iri panapa. Kana muchinge mune yenyu munongosendawo panhamba dzinenge dziri pascreen idzodzo mondiudzawo kuti munenge muchiionawo sei. Kana muchinge mapedza kuona mobva mongolaika. Pana mukoma wangu ataura manje kuti tingadai tabatana tisaite zvepati tisaite zvekuti uyu anosapota uyu anosapota ani. Mashoko enyu akanaka asi chakatanga ndo chakachenjedza. Ndofunga muri kuziya paya pakabviswa mudhara bhobho paya kuti ndo mashoko mamwe chete aingoshanda kuti ngatibatanei pasine kuti uri wepati ipi. Asi takazoona kuti tahwina hondo yacho zvese zvakava zvawo vanga kuti tisi tazviita. Saka zvanga zvakanaka kuti no kana imimi muchitaura kuti ZANU-PF hatina zvatinogona kuiita, ZANU-PF haikwanisi kubvisika. Nyangwe tikatembana Chamisa haana chaanokwanisa kuita. Aiwa, ndizvo zvamuri kureva chokwadi. Ndizvozvo zvakanaka chaizvo zvamuri kureva. Asi panozorwadza ndepekuti mushure menge tarwa tese pakuzopedzisira kwazvo hapana chinobuda. Imimi makanyatsotarisa imimi nemaziso enyu kana nemaonero enyu cheme kunzi papinda ivo vanonzi gudu avo kune chinobuda here. Ivo vanga vatori vice president vari minister of health vasina chavakagona kuburitsa pasina chatakamboona zvinobatika. Ndorese zvinobuda ini. Uyezve tikataura nezvemaveterans hatiri kuti maveterans ese ndeZANU-PF. Ikoko kumaopposition kwachiko futi kutone maveterans zvakare. Antimaona vanotovengawo zvitoitika kuZANU-PF kwacho. Hazvingori kuti munhu akanzi maveterans kuti muZANU-PF kwete. Kutori nemaveterans asiri maZANU-PF. Asi nyaya iripo ndeyekuti nyaya kushandiswa ndo yatati aiwa zvakaoma kuti tipindire panyaya yekushandiswa nokuti takamboshandiswa. Shuwa toita kunge kanewo mukadzi yeche mwanasikana chaiwo kanzi apuwa mwana omupalatsi chanze kuti mwanangu sezvo iwapuwa mwana
totora mwana ndomuchengeta. Akava nemumwe mwana unomutanza unomutenzera futi uchimutanza no next time hauzomitiswa hazviiti. Saka nyaya inetsa ndeyekuti kubatsira vanhu ava mukoma wangu kwakaoma. Kana Mwari vachinge vatitendera, kana tichinge zvanzi chamisa zvazvaramba, aya achatimutsirai muposisheni change ine simba. Zvinhu ndezvaMwari zvasi zvavanhu izvi, zvinoda Mwari mukati. Kana tisina zvatogona kumuita munangagwa wacho, ngatingomusiya aite zvaanogona. Asi zvekutozonzi ngatibatsiranei kupinda mustreets tibvise munangagwa tozobva ipapo tozoisa chivenga, handini sezvinobatsira. Nyangwe tikada kuvajoina kuti tifambe navo pamwe chete, tokona kuvajoina tofamba navo pamwe chete, asi titozive kuti mune mitongozivikanwa kuti aiwa imimi murana mubva ndiripo. Vanongoparana zvigaro zvavo muchingotaraswa chete makatasirwa pasi. Saka ndoona kunge zvakatoomei kushandiswa ndokutoripo apa. Nyaya inetsa ndoti maZimbabwenzi nzara ndinonyanya kutibaya. Tikangoona zvimari zvauya tomhanyira kwabuda mari, tikaona zvimari zvauya tomhanyira kwabuda mari, kuti tichizotaya mari nozhiyo yakapera tikasati tadzvanyirirwa timbobva takazviziva. Ndosaka makazonzwa paya takataura kuti dzese imbavha. Shoko iro hatiregedze kuridzokerera bhozi. Tikada kutotasa vanhu vacho nemari vacho vanoda kuti apinde wachei. Atone mamazikutu emari atori nawo ekutoti kuti mumubvunze kuti mari yacho akaiwana kupika, zvimwe zvachagotadza kutsanangura. Saka kana mati vajoini, vanenge vanzwawo shoko renyu richimeka sense kuti vajoine, vanojoina. Vanenge vasinawo kunzwa pfungwa dzenyuwo kuti tivajoine, kana vaona kuti hazviite, zvinenge zvisingaiti. Kutaurawo muwanyiro yedu mukoma wangu, kutaura muwanyiro yedu, munhu isa nemuwanyiro wake, zvinokubatsirana. Zvamataura, shoko nyamataura akakosha chaizvo, akanaka chose. Asi nemuwanyiro wangu inini ndoona senge zvinomeka sense, because mushure maizvozvo maelections abirwa peko kwakazourayiwa vanhu vaurayirwa hama dzavo vacho katadza kukombanzedwa. Saka zvechinyika chedu kaichi zvinotinetsei.